Panguva ino iri kuonekwa kunzi mwana wese wenyika yeZimbabwe ari kudhauta the well-being the Zimbabwean leader Emmerson Mnangagwa. Panguva ino iyi Makosi akaitwa naBongsha Kugeza impeachment achiri mutungamiriri wenyika aiwa is now incapacitated and right now is suffering from vascular dementia. Vanhu vomuona sekunge echokwadi. Sanapinda mashoko anodanyirwa panapa anoti the ruling party ZANU-PF yotaura on iti Mnangagwa's health. Kuti subscribe or like or on the bell icon. Tinda pana News Day pamudanyirwa achiti President Emmerson Mnangagwa is still in command and in good health to lead the country despite calls by his critics to step aside because of alleged incapacitation. ZANU-PF spokesperson Christopher Mchangwa has said the ruling ZANU-PF party is torn apart over a controversial move by Mnangagwa's loyalist to have his term of office extended by 2 years from 2028 to 2030. Mchangwa has repeatedly said he does not intend to stay on beyond 2028. His critics, including war veterans, have however ratcheted pressure calling on him to step aside, with outspoken war veteran Blessed Bongsha Kugeza accusing him of various transgressions. Ndomashwa kuda panapa arikuonekwa kunzi aiwa nyange mapublic rallies nyange magathering international gatherings akamboitika kunana Vic Falls and the likes, even pazeta ITF. People vari kuona kuti mashoko atokwana Bongsha Kugeza aiwa anenge echokwadi vachina mutungamiriri wenyika vachiti aiwa this leader panguva ino anenge ava incapacitated noti dzimwe nguva anotombokangamwa. Right now tonzwa ana Christopher Mchangwa muda achiti mutungamiriri wenyika aiwa is still fine, everything is well, hapana kana any complications kana any suffering yainayo, is fine and can lead the country kusvika 2028. Christopher Mchangwa anotaura zvokuti mutungamiriri wenyika aiwa haasida kuextenda term yake 2030, but on the ground we are seeing people mobilizing vataura zvokuti idi 2030. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. Subscribe.